Ndikunyeba amuna kumbondirova here. Amuna kundirova here mai vangu. Amuna kundirova here mai vangu. Handiti muri kuona. Inini zvangofanira kuti ndikufamba ndakashama murodhu. Handinambobvira ndambofara. Saka I cannot contain it anymore. Handiti ndakarwadziwa zvakakwana. Achindiabhusa ndichingomurespect. Uyo rata. Ndofunga bhaibheri chenu ndotaura kuti mukadzi zvise pasi petsoka. Tiri buditse bhaibheri, ndikubate bhaibheri. Auna kundirova ndakagara imba. Aiwa, tida kutendai nekuramba muinesu pano pachirongwa apo patinenge tichiongorora zviri mudzimba. Patiri kuno kuchitungwiza uko kwatiri kukurukura nevazukuru vangu. Baba namai Mushambi. Tichizama kuda kugadzirisa nekunzwisisa kuti musha wavo uri kukanganisika papi. Iye zvino ndakagara naSadombo avo vakafambira nyaya dzacho kubva pakutanga ndiwo munyai ivo pamwe chete nemurume wavo. Makadizve? Tiripo zvedu makadiwo. Aiwa, tinofara. Aiwa, tinokutendai nekutendera kuva nesu pachirongwa pazuva ranhasi. Zvakanaka. Mungada kuzivisa muri yeZimbabwe kuti munonzani uyezve baba namai Mushambi makavaziva kutanga rini uyezve ndezvipi zvamunozivawo kana kuti zvaisiuya kwamuri pavanosangana nematambudziko? Okay, ndoitwa maisho wawo. Takatingotanga kwirirana murume wangu paakaita Sadombo kwavari. Okay. Vanhu vanonetsana zvavo but chandakaona nechandakadzidza semunhu mukuru. Number one, pakaleka communication yavo vari two. Okay. Kuti vasati vabuda kunodedza vanhu vaifanira kugona kutanga kusetla nyaya dzavo vari vaviri. Number two, vese vane dambudziko, murume nemukadzi hapana ari right, vese pautu hwavo vane dambudziko. Nekuti tinotaura kuti pavaiuya vachitaura nyaya dzavo, inini ndainyanyouya kumukadzi semukadzi ndinoziva, ndonyanyodhila nemukadzi kuti ndimutsiure kuti aiwa ndichiona hangu urongwe hwemurume, ndoedza kuti aiwa apa nyararai, aiwa apa musataure, aiwa but zvaisadaro ndopavaingozopesera vakutaudzana vakudini vakurovana pachavo. Saka ndaimbozama tidi kunyepa tichiedza ava vaidhilo nemurume vachimutukawo kusaidi kwake kuti iwewe unodarirei, iwewe sada especially pakuru vaigara vachimudza unorovere mukadzi vachimutsiura vachimutuka. Indaidhilo nemukadzi ava vachidhilani but kutaura chokwadi pamberi paMwari takaona kuti zvakaramba, takaedza vanhu vakawanda vakaedza zvikaramba. Asi nini ndaingoti pamwe nyaya ndeyevaviri nekuti ukaona muchigadzirisa vanhu nyaya ichiramba isingagadzirisika plus mamboona here kuti nyaya dzavanga uchitaura tinonzi mapeti issue, mambodziona here kuti panga pasina chine musoro chaicho maiona kuti kana imimi muchirekodha papa nyaya maona kuti nyaya yakasimba ndeipi papasina nyaya. All those are petty issues avanenge vachinetsana nayo but pane nyaya two dzandongoda kuudza kuti maybe ndozvibereko zvemapeti issues avo. Nyaya yavo ndeyebonde number one. Number two, ende tozotaura kuti hakuna munhu anosvika pakuzvara vana 3 kana as long marriage isingakuitiri. Handiti muri kupanzwa? Hakuna munhu unosvika pakuzvara vanhu 3 kana marriage isingakuitiri. Kana uona kuti haisikuitiri number 1 wotorega nemwana 1. Kutaura kuti vanhu ava vane imwe nyaya yavo hombe inenge isinganyatsobudi pachena yavanonyanyonetserana pautu hwavo hwokuti isu hatikwanisi kana kunyatsoinzwisisa kana kuti chinyatsoipindira. Nokuti apa hapana chavataura, vangashora mapeti issues pesa wakazodai ndobva waunodza baba vangu zvine basa rei, hadzisi nyaya dzedze. But inini ndinoona kuti nyaya yavo hameno zvemubedroom avo handi vanenge vari tu isu hatizvizivi. I think ndo panenge pane main nyaya izvo zvazvibereko zvemain nyaya izvo zvimapeti issues zvavanga vachidini vachitaura. Saka takamboedza vakamboedza kutaura neuyu semurume kuti aiwa udaro munhu womurume ichichi ava tichivadaro but takaona still pakaramba kugadzirisa. Kupesira takuzoti kurovana manje akuunze solution. Iwe wadedza hama dzako dzarova uyu, iwe nyango pawairowa hapana zvazvinodini hazviburitse chinhu but nyaya iripo ndeyekuti umwe wangu ndogara ndichimudza kuti usaburitse mashoko abuditswe, dzidza kudzikama usingatauri vana havasi vako pano pamunhu munhu akuporera hazvitaurwi kana kuti sumudzaiwo muromo kuti inini ndakubva pano Shingi ndiye ngaadzingechi mukadzi kwete kuti iwe usumudzechi. Ivo vanenge vachiti ndozvitaura uchirwadziwa but isu sevanhu vakuru techiona kuti hazvidini hazvitaurwi but kutaura chokwadi tinoswerera. Ende zvinyango mukati mataura mavagadzirisa inyaya yavo iyika vanongosara vachidzokorora. Handizivi pane nyaya yavo hombe chaipo asi ndoona kuti ina bedroom I think ndo panenge panotangira nyaya pavari kukundikana kuti ipapo. Otherwise apa pesa hapana zvavataura, those are petty issues. Asi pane main nyaya
iri kuvatadza kuklika, iri kukonzeresa kuti vazoitana wazonolai tunyaya tikongozvitaura dzisi nyaya guys. That's not mapetition. Saka ndiringoti pandofunga maybe pane imwe nyaya tisingatonyatsodini tinongozoya tichigadzirisa padenga asi underground there is something inozikanwa nevaviri. Ndofunga muri kungozvinzwira ava ndisadombo, ndiko kwavanoti vakaita dambudziko ndiko kwavanoenda. Muri kungozvinzwira nyaya chaiyo chaiyo, kutaura chokwadi. Mukada kuteerera nyaya kubva patatanga kusvika pari nhasi, hapana nyaya dzese dziri kutaurwa mapeti issues. Zvinoratidza kuti zvoni chokwadi pane chimwe chinozikanwa nevaviri. Vari vaviri ndo vane zvavanoziva. Uyezve vari vaviri ndo vanogona kugadzisana kana ivo vada kuti vange vari vanogadzisana. Aiwa, ndinoda kutendai mhuri yeZimbabwe nekuramba muinesu, nekuramba muchititsigira, nekuramba muchikomenta, nekuramba muchishare mavidheos. Zvandinotenda kuti zvoni tichawana nguva yekuti tinge tiri tinobatsirana nehama idzi comment section. From Uncle Saint, the only Zim uncle. Pari zvino ndichiti much love.